ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiro. Kanyepa kupinda andisikuziya munhu arinaya anga azimurojeresa arikuzisa ndiani ichokwadi nekuda kwekuti inini ndiri muwatsonga akanga ari murojera samunhu pakazwa nyaya kwamambo mutata achibva mubvisa muwatsumba muyame nanhasi asi pamusi wa19 pambada kupinda dare rwakaungwa rwakauya auda kuuya kuvatenda dare raya auya angari kuenda kumba kwake nerusurutu ndokwaidoenda kupinda ndaitomona but nhasi uno zvandinetsa kuti wai asina ndiye munhu aruziva paari uyu murume ndiakatora mukadzi wangu ndiye arugara naye handisi kuziya izvi ndizvo warugara wesere but wari muwatsomba apedza basa uyu aienda kumba kwemukadzi manheru aya ndaimaona aifunga tatisimona but aititori manheru vaenda kumba kwemukadzi wena but izvezvi handisi kuziya kuti zvakamira sei but chandiri kuziya ndechekuti izvezvi izvi mukadzi ari kugara kutaura uyu aruziva paari nyange zvikazi munhu ari kufamba nhasi chichichi uyu akuti aruziva kune munhu inasuziva but uyu anokwanisa kuti kana ndai kumuzofonera munhu auya apa munhu anouya ndiaruziva ndine ringi ndeye mukadzi wangu mutanda akashaya iyi nyaya iyi handizivi ari ndakatora mukadzi wake kuti waiyasoza kwahanditozive ndakamutora panizoba ndakamutora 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 mati ndakati ndasuziya ndinamukadzi ndokugara nawashandi nehanzi yangu kumba kwangu watso handisisina ndekuda kwekuti iye akatonibhuloka akatita nhamba dzangu ndikamubhuloka akatita nhamba dzangu ndokuda kwekuti angana ende uyu ari kunyemba izvachaparira nyaya yedu haina zvainoita tichitoistatera ukuzwa ndiro nhamba waonako munhu wacho ari nhamba haapo saka chatinoda tuite asi dai kwangozi ndine nhamba ine dzangu dzasingapindi bho dzangu dzakabhuka inini choni mama ndisina ndakabhuloka tipe nhamba wabereki wemwana uyu wakashaya inini wabereki wangu wakashaya saka nekuda kuwanana kwandakaita nemukadzi uyu takatawanana nhenera dzega dzega tikaterega tichidini tichitendeka hama dziripo Shandero baby ndiri bose zita rangu ndozi Mambo Mtasa right hako right pane mubvunzo yangu yandada kukubvunza wakambichana ndine kuti mubvunzo pamusanda kuti ndikutaurawo nembichana umwe nditaurirewo right
munoziva mukomana anonzi Shekmo. Shekmo chii chako? Makadanana. Hamuna kuroorana. Uyu ungotambwa dzake, uyu achitamba dzake. Apa kumba kwenyu pane chakambobvisa here? Hanzvadzi yako ndiani? Christopher. Okay, izvozvi unewo warugara naye here murume? Uri kuobva wasa? Ko uyu unomuziva? Heri? Heri chii chako? Yobva yazoita friend yani? Yobva zvazodii? Oh. Asi hauna kumbodana naye here? Hauna kumbodana naye here? Hauna? Ko Heri paiuya kumba kwako usiku yauya kunodii? Kwatsonga. Mazaramba. Okay, saka uyo kuba kuningi navasheki vekubandira. Unosikumbirayi? Okay. Saka iwe ndikati uye kudare kwangu unouya here? Ndaichitokuda nhasi iwe ndotofona ndiri mudare izvi ndinawe Heri vese vanasheki vakanditarisa izvozvo. But vamwe vakataurirwa here nenyaya yedare renhasi? Hauna kupiwa samoni? Mira akadaro ndizvo makapa here musikana Shaka Akasungisani? pasina musikana? Saka anyway, it's okay. Chinika tikutsvagire rimwe zuva tokudaidza here uziva because nyaya ndeyako unofanira kunge uripo. Alright, pakanaka. Usabhadhara. Tiripo papo. Ndombotsanangura. Maitikira akaita nyika. Indi zvese zvirikutaura musikana munhu ari kunyemba. Zvese zvirikutaura uyu munhu ari kunyemba. Ini ndaishandira uyu. Yanga iri friend yangu yepamwe chete. Uyu anonzi Heri Surutsu. Mukadzi wake akashaya. Ndiye pawatsongo. Ndiye anonzi akapisira mukadzi mumba. Mukadzi wake akashaya nekuda kuti akapisirwa nani nauyu mumba. Saka nyaya iyo
isusu nyaya dzedu dzinei nezvo ndirakuti nyaya yedu iri pekupakurirana chikafu chisiri chenyu. Pana akapakura chikafu chisiri chake ndopatiri ipapo. Saka isusu nyaya yedu isitendati pamusikana. Saka the only person anokwanisa kutipa chii rakazara musikana. Then on top of that, iwewe pamuchadzoka futi mudare muno unofanira kuve une umbowa wakakwana. umbowa wakakwana ndinawo ndosana ndikutaura kuti isusu toda umbowa wakakwana. Ndosana kuti ndikuti pauchadzoka umbowa hwako ihwohwo kana uchikwanisa kuhuwedzera wedzera kuitira kuti musikana paanouya hati tine nyaya yakadii tine zvakakwana. Because right now muridzi wenyaya chaichaiyo hapo muridzi wenyaya hapo, but inini ndini mwacho haitongeki. Because munhu wauri kuti ndiye akatengesa porijika hapo. Saka iye akutotaura kuti iwewe tatatogara uchitondidzinga yama mutori ndiyo inonzi chiiya civil partnership. Maitobika papoto because iwe wakarora here tasubika wakarora here ini ndakandiri munzira mekuda kuroora. Saka kana yakataura yatokurasa it's not worth it kuti utoiste mari yako kudzoka pano. Because kana anga asiri mukadzi wako iri girlfriend yako girlfriend if free yenini if free Mandela unozakubatsira ndoedza kukubatsira kuti you cannot go to a court of law uchitaura kuti hanzi uyu mukadzi wangu what is there for us to see kuti mukadzi wangu. Chekutanga customary law chekutanga iroora wakabvisa ire roora unozikana panatezva here hauzikana. Saka iwoyo because right now ndokuti munhu iye moteerera kuoneka muchifamba murodi muchizikana kuti udanana nashandewo handiti hazvinewe kuti shandewo wawa kusvikira wabhadhara chii ko akafa ndirini ndamboonekwa akatofa uinewe iwe ndirikugara naye ndomuchengeta unonorora guwa ndinonorora guwa izvozvo usati waroora guwa asi ari kufamba asi akafa urogara naye unonorora guwa because vanhu waridzi washandewo havasi kuzviziva kuti ndiwe urogara naye. vari kuzviziva but batsirwa Shake more. Even Yamukaenda Kubika, there is not going to be any award for a doubter. Because that's what happens. ndewairi unokwanisa kurwadziwa nekumusungisa musikana iyeye zvaunokwanisa kuita sei unokwanisa kusungisa musikana iyeye andizika for madamages ekuita sei ekuchita on you not kuti madamages ekuti mukadzi wako chinozi mukadzi unenge waroora kuvatizirwa uraita usati wane mari yekuroora ndewani uyu akakutizira vatiza saka ndewani achitiza achienda kune ani kune kwaenda kuti basa asakakutiza akakutizira iwo ndobvaona kuti you are not serious hausida kuroora ndobvaatiza kuenda unoda uru asiya sei mari yange yapo ndamuratidza kuti mari yakogatonatenda asi isati yasvika kutana tezvara yakafanana nekuti hapana chinhu unozvati iwewe unoziva here kuti iwewe nemusikana wako
unokwanisa kudya mari yakawanda kudarika mari yaunodya pa6 months nemukadzi wako mumba. Iri mari yechikafu mumba here. Aizwa Kana kuti imwe. Ndati mari yaunodya nemusikana neyaunodya nemukadzi wako zvakasiyana. But because zvaita musikana handiti kakawanda kwacho unongoda kumuimpresa. Unoda kumuimpresa. Ndozvinokupedzera mari yakawanda. Nekudzinga competition. Yes. Nomira because iwe ukaona pada ari kuwedzera ari $20 iwe unowedzera kakuenda pa30 iyo ndo mahiro amunoita wakomana nayo muchipera nenyaya yekupinda mucompetition iri unnecessary because tofunge ende musikana akatozvona zvizvo pakamira jega nehonda fita womutipinda unopinde kusikana wananga ndogara naye wakati tichateera wakati musikana kuti ndandoita competition nauyu because atakaenda kumba anoziva Shekmo uyo munhu uyo ulanda iwewe Shekmo ne uyo azisulu azaniti Zurudzo andira Zurudzo haana mukadzi iwewe Shekmo hauna mukadzi Shandeo haana munhu izvezvi yes haana murume akakwanisa kutoa izvi mese munokwanisa kuti mushaya akatotowa neumwe hobo abvisa mari ndiye hamurume ndiye hamurume mari zvino vanobhadhara naye chinozi mapoto chii? Can you define the word mapoto? Ukazobika mapoto zvinorevei? Define the word kubika mapoto zvinorevei? chindibatsirei kugara nemurume kana mukadzi kuti sina kuroorana kugara nemurume kana mukadzi iwewe unogona kugara nemukadzi kana mukadzi anogara nemurume zvisiri pamutemo kuti makaroorana haende kumatare munorambana chimwimwi iwayo chinozi mapoto izwa mapoto kuchirungu chinonzi chii itemporary cohabitation. That's temporary cohabitation. very close Murunogarisana muchinakirana asi pasina maplans ekuenda kupi maplans anga aripo marende apo izvazvo iwe wakagara naye mamungu yakareba sei 6 months 27 ndauti ndauda kuti ndobvisire munhu izwa pachishenda 6 months uzwa patokubatsira hapana mwedzi tati Shekmo unonzwa Shekmo chinoti uwe negrip neownership yemusikana anonzi Shandeo inyaya yekuti Shandeo wambhadhara chii? Wambhadhara mari pasina iwo kubhadhara mari kuna Shandeo hauclaimi any control over Shandeo. Shandeo is free kutsvaga murume anobvisira mari anoda kumuroora iwewe uda kungomushandisa mahara aziya sei imwe poiti yakakosha yavasikafana zvanofana kuziva ndekuti dare rineri rinopa madhemedhisi mune munhu anenge akaroora achiti mukadzi iwewe tomboti murume uyu tamubhadharisa mari kana mombe taidzipani ini ndandina kuyara iwewe wamangara kauti wakatora mukadzi wako tabhatabhadharisa uyu mombe 5 mombe 5 dzazi kuenda kunani dzazi kuenda kuneni Lila Shekmo alivaona Shekmo uda kotora mombe 5 uku dzichita dzako iwe wakaendesa ngani kuna uyu kwemusikana wakaendesa ngani handina ndakaendesa saka mamurudzira dzei anyway gara kupasa anyway pakanaka ndinotofunga imirika. It's not even necessary for us to come back here. This one, there is no place. Ekuri kuti iwa wasiwo uri kuda Shandeo wada kuendesa bhukuru wanga ndori pakunani.
Yale sauna uzi kuna watu because anga Usikana